Soto mbona kwenda kumba iwo ndodamanyira kupi. Ndati 7:10. Ndichiri kuda zvepanapo. Ora saka baba yora iti. Saka baba yora iti. Shamwari yako batsira mawoyo. Ameno zvakaita kuchikumba marara uko. Akaite. Batsirai. Akaite. Unozoti pakaita vanhu 3-4 vanotsvaga mari vatsvagira batsika. Aiwa Philip. Unofane mari. Akaita sei batsira. Akavhura shopu. Kuchikumba marara. Kuchikumba marara. Ana kukumba mari. Batsirai. Vanhu vari kutakatika nekugara pese pese. Usada. Ndakati waone zvikanzi vanhu vari pachikumba marara Bla Phidza. Ndakati mai zvamuri bishop munobvumirwa rekutengesa zvebrown. Right. Zvikanzi zotadza nei. Saka akavhura shop. Akavhura. Nebhotoro. Atakaziva kuti rinonzi kudii. Ndikaripata ndinouya chikuzi. Saka hanzi kudiko. Amenoti rodhi yacho enda kuchikumba marara inofambika nepapi. Saka chikumba marara ndokupi kuchikumba marara naye. Kudhuze nekwana ikena koko. Uko. Wakuenda patoge. Right. Panenge pane left 10. Dust road. Okay. Kana kuti pachikorechi wakuenda kwadema. Chinonzi chanakira. Okay. Chikumba marara. Chienda kwadema unotenda left. Chikumba marara. Ndidzina shuwa. Chikumba marara. Tani marunga. Muri tani kona imwe nzou. Muri bwino. Muri bwino. Ndiri kukuonani. Kana. Chiko. Ndinakwana hope. Ninyai. Ndichigaya kuti maregere namaushe. Namaushe. Maregere maushe. Havasi kubatika. Havasi kubatika. Kuti ndiwe. Nasi ndiani zviya 25. Nasi 25. 25 April. Apo vanhu vezvikwereta rufembera mugotsi. Pakaipa. Kuti Mr. Tai wakatadze kungoti tembi chani. Nasi. Kuti ndinoperana nasi. Dr. Tai vasina kutaura. Usadaro. Aiwa akana. Aripere. Pafuna kanostro. Pafuna kanostro. 250 300 nostro. J dano. Basi ka percentage pita 1 million. Ndiri kukumbirawo. Pandakavhara tauni nezuro. Mutauni Manheru munoitika yese. Especially pana Robert Mugabe na Julius Nyerere. Ndo panotakurirwa vanhu enda uchitumbuka. Kubva pana Robert Mugabe. Uchita sekuti wakwenda kunobuda ku flyover. Right. Pamarobotsi pana kaunda. Good. Ndakaona even Mr. Bello. Vachichema vachimhanya kuti hameno zvinenge zvichiitika ipapa yapo. Pakaipa. Chii chawakaona? Motikari dzinenge dzakamira muroad. Vanhu vanenge vakamira muroad. Vakavhara road. Vachitsvaga malives. Yes, transport. Saka panenge pachingoitika yese ipapo. Julius Nyerere Robert. Ari kutaura ndeyekuti vanhu vanenge vachibirwa. Uyu akangoda kungotora vanhu akamira muroad. Mapurisa arobva atekwechero. Mapurisa vanenge pasinazve. Panenge pasina mapurisa. Panenge pane chii? Panenge pasina mapurisa. Vanenge vachitaka zvavanoda. Madiro aJeorgina. But kana nguva dzafambawo zvinokodzera. Aiwaka. Ndozvaungaise muti mumaoko ako. Kanyemba andionovhara taundi kuma-11. Nezuro kwanga kuri kuma-9. Ndo pazvaiitika. Yes, kuma-9 Manheru. Apo zuko rinenge raenda unopaa. Right, kuma-9 Manheru. Noti ipapo chete, even Samora Machel naChinoi. Uko kuwadzana Warren Park. Inotoni. Nekumadheodheo ikoko. Yes. Vanenge vachita zvavanoda. Handizivi kuti vangaite sei. Kusatevedzwa kwomutemo kuri munyika yeZimbabwe, especially muHarare, level yacho yaenda pamusoro-soro. Kusatevedzwa kwomutemo. Unoziva kuti mota inongomira pairi kuda, uyu otodzika kuti aiwa ndiri munhu wemutemo, handisungwe. Mumwe unotomona atori mukombi, achitodhiraivha kombi, atori muuniform. Akamira pasiripo, vaiva vanoda kuti vachengetedzwe mutemo wakasvika, vanobva vaburisirwa ID, vakangomona neuniform, zvatopera zvakadaro. Saka uyu uchaona kuti vanhu vari kuita izvozvo vakawanda vacho, vanhu vanofanira kunge vachengetedza mutemo.
kunodi kungobva murodhi womira paside wotsvaga vanhu wada kutakura akavhura dho kanyemba akadya meno titodya kuno kudya dho vanonodya window iye anenge akadya dho reka fit akadya dho dai wari utangotevedzera zvinofana kuitwa chi pamugwagwa handitika munongomirawo pasaidi motakura vanhu vamuda kutakura mosiya rodhi yakachena vanenge vachipfuura woita se opfuura zvakanaka anoda kuti patariso I think assistant asikomunyati vanofana kuti vatarisise nyaya iyoyi vatibatsire handizi kuti ndiani anone nezvetrafiki muharare vatibatsire zvakare panyaya iyi vogadzira zvakanaka kuti aiwa vanhu ngavafambe zvakanaka right pane gomba riripo kubva last week gomba ripi muna adibeni right tiri kubva kuno kumbare ukumusika takananga la odarika pamasimba apo pamasimbi ndepapi zvi handi pane first left 10 uchibva pasupermarket kai uri muna adben road tiri kuenda kuhoughton park right tiri kubva kumbare kuno tiri muna adben right tadarika pachikoro then toti fambe first left 10 inopinda muwaterfalls uri kuiona tasvika kuwaterfalls ere handisati tasvika kuwaterfalls adibeni handi ndiyo inobva pambari police station erapa ndiyo adibeni road kai adibeni iri kuenda kunobuda kune iri kuenda inobva sunningdale right ichidzika kuenda Houghton Park tabva pano panonzi pamusika pano handiti panokwira mabhazi paterminus wapano paterminus ndiyo adibeni ka ndiyo adibeni wiri unosvika parodhi inonzi pazarango apo usati wasvika pana chipunza between pazarango and chipunza kuleft handitika uri muna adibeni pane gomba rakacherwa ipapo rakacherwa marimwe zuro aiwa ravo nenguva harisi marimwe zuro rava nenguva resvondo rapera resvondo rakapera zvavakaita manje paya kanyemba uri nyatsopaziva yes zuro ndazvirana pamwepo right ito kuyebwa saka rakacherwa richibva ravhara land rese revanhu vari kubva kumbare kumusika pakangoiswa zvimiti pakavaiswa zvimiti mashizha gomba iroro vakarichera mushure mekunge vachera rimwe gomba riri apa patotena kuenda kukanzuri ratakanga richitaura nezvaro iri gomba iroro raane 3 years ripapo right pozoita rimwe makomba avakachera panobuda nemabhazi mumusika yes iwayo ndofunga temu yese yaMP zvakadaro pakabva pacherwa rimwe gomba uchangoti pfurei panobuda nemabhazi pamusika taakutarisa kune gomba rauri kutaura ravakachera marimwe zuva yes saka toti yatsika dzavo idzi vanochera vosiya pakadaro avagadzire avadzosere tara yanga iripo pakuchita mabhutubu ndizvozvo alright bye Philip kufamba kwacho kunifambika tane kanyema tofamba senai kanzuro komani marara havatakure makomba vanochera wasiya akadaro yes unoziva kuti pakanzi zvinhu zvasvika palevel yepasi kutadza kutakura marara just imagine bye china mano naprince Edward gomba riya harichaiti asi tinoda kungovatendawo mbichana marara aya anga ari paMr Farao patichagarika usiku midnight aiwa chinotesa baba Philip ndinokuona kanyemba undudziroka reverend batsirai maoyo kupatika rini aiwa ngavabati uyu tichi mutoda akaburisa chinyowani kana hanzi kuchitsudzura hanzi kuita sezviya hanzi mukana inguva kozoti njonda power right anofanira kuuya nechinyowani akati ningokubebesa basi alright mina pamwepo mbale wangu ndinokuona